padare rinofisira vakapinda mudare nemhuri yavo, vapinda mudare nemhuri yavo, wanga wachipomerwa mhosva yekunzi vana chiremba wakauya naye achigadzira pamusha. Saka zvadaro panapo wakazoenda kunana chiremba. Wakaenda kunana chiremba wakasvika vachinzi pane zvawakaita. Vanzi pane zvawakaita, wakawirirana iwo semhuri kuti vana chiremba vaende kumusha kwavo kundogadzirisa zvinhu izvozvo. Saka pakanzi panoenda n'anga vakanzi panoenda n'anga nemuprofiti. Iwo wanga wachiita muprofiti, asi mhuri yanga ichiti munhu akauya akaita zvinhu anga ari wechin'anga. Saka dheti ravanga vakapiwa nedare kuti vaende kundogadzirisa nyaya iyi ranga riri 27 December. Saka dheti iri hakuna chakaitika. 27 December imwe mhuri yese iri kuti yakakwanisa kuunganidza mari inoita $550, asi wana chiremba mari yanga yakataurwa yanga yakanzi 1000, asi wakazonga wati 750. Saka mhuri iri kuti baba variwo munhu ari kupomerwa, havana chavari kuti vanokwanisa kubvisa, vari kuti handina mari. Ini ndakambovafonera vakandiudza kuti inini handina mari. Saka ndomamirira zvakaita pekutanga penyaya yavo. Ndakasvika panapa tabva nyaya yedu kunyamaruko kuti ipire kuno. Ndakasvika panapa ndona basa rakagurupu revanhu asi kudati 2 ayemukomana wangu. Saka tasvika panapa shuwa takabva tabva kudare kuti bvatayapa ndosvika ndione pane n'anga nemuprofiti. Muprofiti aitaurawo zvake, n'anga aitaurawo zvake. Ndakwanza kuti vanofanira kuenda kumba wese. Ndikati inini wakumana kumba hakuti waibva watendera basa ravo negurupu rake yangu, waibva wasvika basa rapa ndokubva kwavanzi mari nditende nen'anga nemuprofiti. N'anga aibva yati muprofiti aipa 2000, asi mari yavo ndakumana ipani achiti mari yavo aivaraibva tikei 1000. Asi apapo ndakavataura kuti inini handiripo nezvendinoonganezvenyandipoga inini ndinoita zvinongoita plus inini kumba kwangu handiri kuda n'anga nemuprofiti ba. Andada kugadziriwa ndikogadziriwa nemunhu wacho akaifamba pangotazise zvibasa. Saka ndibva ndazobvana bva pamwe nemama ndakasvika murubva ndati ndiyo nyaya iyi. Mamba ibva ati yashuwa zvinenge zvinoa kuti kwende munhu mupurisa anga ari padhuze kwacho aibva ati ano anofanira wari 2. Saka mamba apanizvakazokona. Saka inini zvakandirwadza nababa. Ndakabva ndazoenda kukotu ndoenda kuapura peace order kuti handipa vanhu pamba panguba ndozi mushando wangu. Ndasvika kukotu kuyoku mejasiti yekutanga akatoisa mbainanyowa zvakanaka bai ndaizeka kuti kulekere kukoti anyore. Tobva tazobhuya rimwe zuva 23 ndomungozobva tadzoka 23. Tasvika ikoko mejasiti anga achinja atumwa bawenenga statement pesa kwenenga statement kazi nini hapana zviri kutaura kubaisi nyaya zvakataura mambo ndizvozvo kuti vanhu vacho vese vafanira kwavo. Saka inini zvakandirwadza musha wangu inini kuti unomanidzwa kuti vanhu vapinde mushando mukati memusha wangu. Plus mari yautaura ini handibvisiwa mari iyo ndeyegurupu rake mukomana wangu akabva enda kokoka hama dzese pasi bushu vaita macontribution ekubvisa mari. Saka vadawo ndipinde vaikobvisa mari yacho. Nyaya yenyu baba ndofunga takamboitonga panapa kana muchikuyeuka kuti inyaya yakauya mudaro taitaura nezvayo
kupokana kwenyu nehama dzenyu hazvinei nesu, asi tisakanga tatopa mutongo wekuti nyaya iyi kana yakamira yakadaro, inini manje muchitetekera mugadzirise mhuri yenyu kuti igare zvakanaka, handizvo here? Saka makanzwisisa muchibva pano, mabva panapa matobuda, ndokuti pfungwa dzadziri kurongwa muno makamadzisiya, ndobva mazvitanga fresh pfungwa mapadhoo mabuda kunze, maakuronga kuti ini handichada. Saka nyaya yenyu kana kuti ndiigamuchidze izvozvizvi, makabva kuno mukaenda dare repamusoro, ndichitakupai kuno maenda kudare repamusoro. Dare repamusoro rokuzorai futi bheki kuti zvakatongwa namambo ndo zvinofanirwa kuti zviitwe, ini chipikisa. Saka tinoitora tichiendesa kuti nyaya yenyu kana makazvitarisa, ndimi murizive nyaya, tinoitora tichiisa kuti mabva pano maenda kuna Major Street, handina kutongwa zvakanaka zvavakuita vanhu vari kundibumbunyidza kumanikidza. Saka maakudzoka futi kwamuda kumanikidzwa, ndizvo toramba tichikumanikidzai here? handiri kudzoka futi basa kuti makandiedza kutuya mwana wako akamangara kuti munhu haasi kubvisa mari handisi kumanikidza ari pane mwana wenyu. ini kuti ndiwe panapa kwandaona mupurisa asvika kumba aita kuti muri kana koti, ndafunga kuti pamwe vacho mwana wacho ari panapa, so ndizvozvo akatomangara kwakuti iwewe hausoda kubvisa mari dzinobvisa mumaba, saka ndaya kunezvino anoziva kuti hakuna mungadai musina kuuya kuno, maienda futi kukoti, ndokune nyaya yenyu kwayakahemwa iko, ndokwamaifanirwa kudzoka futi ndauya ndanzwa kuti indakabatwa. Saka chandauinga panapa ndechikuti nditaurirei nyaya yangu kuti yakamira sei. Inini handisi kuda zvokumumunyidzwa, ndakatongwa naSaunyama, dare maSaunyama wakanditi ndizoite, saka ndakazviramba. Saka vana vari kuzoya kotora panapa vari kudei, kuri kudare kwaMajor Street kwamakaturika nyaya yenyu, noti kuno handimaona. Inini handichagoni kuenda nayo mberi, ndekuti ndakakupai mutongo wakanaka mukatadza kuwirirana nazvo, mukati inini zvangu hazvitongwi neumwe munhu, ndoda kutonga musha wangu. Saka takabva tasiya, ini muchibva maona kuti no zvandaitwa uko hazvisizvo, ndaakutakura nyaya yangu ndaakuenda kuna Major Street. Major Street obva asvika obva atarisa dhoketi yenyumba ati baba zvakataurwa ndo zvitori pamutemo, inini handigoni kututsira, handigoni kupangura kututsira masoko kana ndiyapangure akataurwa hazvichaiti, handimona. Saka ndo kwamunofanirwa kudzoka futi feedback iko kwaMajor Street. Major Street ndakabva kuna mambo, hapana nyaya yakabuda, mambo akatoramba kuti nyaya yako akaturika kumusoro, ingadai ndakaibvisa ndiri munomu ndichiti chikwirai nayo tondoihengawo. Zvino makaenda mega, ina handina chimwe chandinogona kutaura nemi, makaenda mega mukandozviturika, kuno muda kupuwa rubatsiro rwenyu. Handisina rubatsiro, handisina chandichagona kutaura nemi. asi kubasa ndaya kuzotaura inini zvakanyampepa zvokuti vakakabhizi 250 ane mari yakadaro, inini handisi kusenza vakashandisa kudhara ndikuti vasenzera iwavo, saka ane mari yakadaro. Munofanirwa kotaura naMajor Street. Major Street achabvuma here zvinezvi anotadza kubvuma sei makaenda koiturika? Handi makaenda koiturika ndini? ndakaenda kuiturika patei Mungadai makauya muchitaura kuti mambo, nyaya yangu iyaya vana vari kuzonditi ndidare, ndizvo here? Ndaigona kubatsirana nemi, zvino ini ndakatadza kunzwisisa, kubva mamhanya dare repamusoro mukati zvangu zvinoita. Saka chiendai dzokai futi bheki kudare repamusoro kwamakaenda, ndo vachakudzorai kuti muzouye kuno, vachakupai pepa ratichazoverenga panapa kuti ndakavatonga vanhu ava vakatadza kunzwisisa, vana vacho vari kwere, hungu vari pano. Saka ndakavati itai so kuti zvinhu zvenyu zvifambe pamberi pababa wenyu. Kana zvisina kuita,
chidzoka ibheki tokutsvagirai munhu anokurira pai kuti hosha idambuke ibve mukati memusha, ndokuti hosha iri kutenderera mhepo yenyu mukati memusha wenyu, ndo mairi kutenderera. ndizopere kunogwinini asakunya ndizoti kune samba yakagara unyama ngoti tatonga mhosva yaigumira pakati dati mazuva akauya pano muchiuya tiramba kuda kuenda muprofiti muchiita sendoda muprofiti tukazvatsira muchienda kun'anga uko nemuprofiti mukataura zvene makataurirwa zvese mukauya nemhuri yenyu pana changamiro uya nemhuri yenyu hamuna kuramba makabvuma zvese zvakatongwa pano makabvuma hamuna kuramba saka mubva machibva mapuwa majajimende enyu vamapuwa majajimende evamaenda maona mapanza zakala changamiro kuti mapanza makamhafuwa kuti avazotaura nachipa hazvina kuita sei hazvina kundigutsa bhera ndiende kupi kudarika kumusoro vakudzosai futi kuno kukawo dai chifi arigona kutongai futi nemutongo wenyu kuti makaenda uko arigona kutongai futi saka imi machiva kuti mimi hazitaiti sei tidzokai kudare kwachiko mondoona zviri kudare kwachiko muchadzoswa kuti kuno kana madzoswa kuti kuno ipapo dzomutongai futi mimi wakurire manga mune mhuri dzenyu dzese panapa vana mukoma vanaani vanun'ina chii mukabvumirana nyaya nevana wenyu mukabvumirana izvo makuya muri hwai muri yese hapana vaibvauya mukabvumirana mese panapa mapepa ari haapo ere mapepa emapuwa pari padare kuenda kwenyu makaita koti makaenda kundotaura kuti ndinosaina nachief makaenda kumangarira chief kaini kana makaenda kudare makaenda kumangarira chief kuti chief akatoka sizvo makaenda kundomangarira chief munoenda kumangarira dare munoenda kumangarira chief. Saka ndiri kuti pane patakabvumirana here panapo kuti ndabvuma kuti vanhu vauye kumba kwangu apo takasaendekana makaenda kumuprofita mukataurirwa zvamakataurirwa baba mukanzi mimi muri kuvhurira nazvo ere mukati homwe muri kuvhurira nazvo mhuri yenyu iripo ndopamakadzoka mudare muno mune mupurisa mukati baba wari kubvumirira nazvo mukati oraiti isusu taako dare rikati maakuchitakurana nemuprofita nen'anga dzirimonogadzisa kumba kwenyu makabvumirira nazvo baba panapo. Ndini ndakaramba izvizvo kuti vanhu vatatu hazvitomboitika. Inini ndakazotaura ndikati inini ndichatora muprofita wangu akaenda zvinhu pamba pangu apo aibvisa zvinhu zvake kwete kuti unondira navanhu vakawanda kudaro handiti izvo ndakataura inini ende zvinonesa ngezvekuti baba pane zvainyewa pasipo titabvumirana zvakati hapana saka inini ndikuramba wavendari kuti inini pamba pangu rozaitidari baba inini makatadza kuwirirana nemhuri yenyu asi ini ndakutaurirai kuti makakwira dare rekumusoro tingadai takasimudza mapepa enyu panapa tatadza kuwirirana nemi matadza kungisa zvatataura tochitiendai dare rekumusoro saka makamhanya ndobva maenda dare rekumusoro saka ndati inini muri mega apa handigoni kutaura nemi handigoni kukutongai ndinotoda mhuri yenyu yacho yakagara apa ndoti wakomana musi watataura makava muri pano here yotaura kuti hungu taatiri pano mubereki wenyu akati chiiko ndiye mubereki wenyu akati chiiko pano padare akabvuma nhasi uno maakuramba maona kuti mamanidzirwa pasi mba matirega ndikwire dare rekumusoro saka zvamoita muchibva pano moenda kotaurana nemhuri yenyu muri ndabva kuna changamiro handina kutadza kupedza nyaya yangu asi ini ndati handibhadhari kugara kwenyu kusada kuenda kwenyu hazvisi kwandiri vairi muchangamiro zviri kunemi dambudziko racho rinowinga imimi haringinimba muri ikaparara muri ikafa ndenyu haisi yangu ndekuti vana wenyu vamakabereka vakuru vanoti huku inozvidyira zairayo inoisiya ichiduduzva yomwa aizvo hatichazviziva because ndakaona vakawanda mufuya
ndakaona makawanda uwandu hwenyu chaiwo, saka ndo zvandati munodzoka futi kuna Major Street ndokune nyaya yenyu, ndekuti makaitulika kuna Major Street. Takati tinawo na Major Street mari mwezi urawo chitatu tinawo munyama. Nyaya dzamuri kutaura idzi ndidzo nyaya dzavari kuda, dzokai futi bhera zvepanapa zvitauri mimi. Motaura kuti changamira ati ndiuye kuti munomu ndo vachakupai tsamba yandichauya nayo panapa, mouya nayo mindoiverenga kuti Major Street ati kudii, clerk of court zvanzi kudii. Uri kuona here zvanyorwa pamwe handisi kunyatsonzwisisa, wonditsanangurirawo pandisina kunzwisisa. Ndokuti nyaya yenyu idambuke, ndekuti yanga yakatohemwa. Uko yakatohemwa kuno kuyodzikwa kuti yohena, vanozoti umambo matonga chirudzii. Nyaya yatakatora kunoku, munhu akauya kunoku, imi maakumutonga futi kuti zviite sei. Sakayo munomudara tichagoni kutonga nyaya yenyu baba, dzokerai kuna Major Street. Ndati ndikuda tsamba inobva kuna Major Street. Kuenda kusagara kwenyu, kuenda kwenyu zvakunini, hazvirwadzi ini, zvinorwadza inini nemhuri yenyu. Ndapedza, handisina umwe mutongo watichataura, ende hapasina chamuchabvunza, motosimuka hai ndiyekutaruma. Simukai baba yako. Papa Mwamuka vakabva vaenda kundoona malawyers, Madotsa and Partners. Madotsa uyu akandifonera last week achinditi ndinokumbirawo macourt records ezvakaitika pamakatonga nyaya yaSipas Mumbi. Uchipandamudza kuti macourt records ndinokupai, asi munovaya kudai ndokunyorerai court record kauri judgment yekuti chii chakaitika musi wakapinzwa nyaya iyi. Saka tsamba yacho ndiyo iyi yaMadotsa and Partners yavatumira kuti tiri kukumbirawo judgment yezvakakurukurwa padare radarika. Saka judgment ravo ndora ndiri kunyora. Inyorai judgment ravo mupedzo moapa wodzoka naro. Ivo vakanga vaenda kuloya, kulegal lawyer rekotsigira nyaya yenyu, saka modzoka futi bheki muno. Hamuoni here kuti munoda kuzvihenga? Mega makaitarisa nyaya yenyu ndiri kuzviturika zvipatika pamhandi yemunhu. Aiwa, hatinei nazvo yakanyora tsamba kunoku yekutaura kuti baba vada vatambise 250. Inini handina mari bandizoenda izvo ngezvegrupu izvi. chazi ndapedza nemichisunga